Muri yeZimbabwe aiwa pane picture riri kutenderera, aiwa picture ranetsa, picture riri kuratidza aiwa Chris Mutsvangwa achiratidza kuti Chris Mutsvangwa vakamuipira noti kungobva zvakabuda zvakadzingiwa aiwa kuZANU-PF zvakadzingiwa pachigaro chake aiwa chekumirira maWar Veterans zvaratidza kuti zvese zvakabva zvamutendera down. Saka muri yeZimbabwe vanhu vari kufambisa picture rake achiratidza kuti aiwa akachitsvaka batsiro achienda kumapostori. Muri yeZimbabwe sada muendera mberi nenyaya iyi anokurudzira wosubscribe, wolike, wotina on the bell icon kuti rapochana maupdates anokupa pano paZim News Live. Nekuti picture iri ranetsa pasocial media riri kuratidza aiwa vaChris Mutsvangwa aiwa vakagara vachiratidza kuti aiwa vari kubetserwa, vanobva nyora vachiti politics dzorema kuZANU-PF ndo mashoko ano achitaura vachiti aiwa zvinhu zvaomera Chris Mutsvangwa. Sachimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro pepicture iyi nokuti zviri kunyatsokuratidza kuti Chris Mutsvangwa panguva inoi mentally cheko zvinhu hazvina kumira zvakanaka nekuti kudzingwa kwakaitiwa aiwa zvinhu zvanga zviri very saddening, zvinhu zvanga asingafungidziri. Pinde mucomment section medu mubotiudza kuti dai wanga uri wakadzingirwa madzingiro awa ungade uri papi. Aiwa tiudze mafungiro ako, usangana no subscribe, kulike pamwe chete nekutina on the bell icon. Tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.